panya pachabatwa ngemhosva. Mwari mbatsiro. Mwari wangu inini ndinopita mafu. Ndauya pano nenhau yekunge ndaichengeta muzukuru. Muzukuru ndichengeta munongwe kwaMakwanza. Saka muzukuru wakarwara ari kumba kwangu. Tikachiuda kuti tibatsirane kwaMakwanza, tikatadza kuzonga tiri kunyasa kuwirirana zvakanaka kusvikira tazodzosera muzukuru yakuti vekwaMakwanza tibatsirane panyaya yemwana. Saka tabatsirane panyaya yemwana, hatina kuona kwaMakwanza aizotibatsira. Tobva tazoti areke tichichengeta mwana. Takachengeta mwana kusvikira mwana wakashaika. Ashaika mwana, mukunda wangu aichengeta mwana wacho. Wakabva ataura kuti baba mwana wandiri kuchengeta washaika. Tikati zvakanaka. Saka vakachigara chionini kwaMakwanza vakazouya kumba kwangu zuva rechipiri. Achibva ati tauya nasekuru tatauya kuti taurirane nenyaya nenhau tati denga raputsa akabvisa dhora. Ndikati zvakanaka, dhora ndariona, asi wakwambo hamuna chimwamakabvisa kumba kwangu ba, makangouya kuti zivane. Saka tati kuti taurirane apa, nekuti chinangwa chenge chekuti mwaida ndimupe mukunda wangu aende kosainira panzvimbo yeumai. Saka vakati alright baba, tazizwa, tiri kuwirirana ipapo, taakudzoka tiende kotaura kumba kuti zvetataurana zvarange izvi tozomupa anza. Tikati zvakanaka. KwaMakwanza akadzoka. Asvika kuonini ndakazofonerwa ndiumwe sabhuku akatifonera kuti uyai kunoku kuna kwaMakwanza kuti tikwanise kutaurirana tiri kuno, amboona hafu. Ndikabva ndotaura sabhuku kuti inini ndiri kutya kuya kwaMakwanza, nekuti patakamboenda kwaMakwanza takazobva kwaane violence yanga yakuitikeyo. Saka kuti tidzoke tichienda paMakwanza, asi zvakandiremera nekuti ndiri kutya kuti ndiende kwaMakwanza. Zikanzi taifunga kuti muye mutaurirana. Ndikati no, chiro chiri safe chendaiona sekutya kwendaiita. Natiri kuona kuti dai taita naishe imwe sabhuku poita ishe, kuitira kuti mazuva atanga tiri kumbonetsana panguva yatakaendesa mwana takasvika paishe. Saka patakasvika paishe taona kuti zvakanaka kuti tiende futi paishe totaurirana nenhau yedu tiripo, mwana tironge nyaya yekuti mwana achengetwe. Zvikanzi hazviiti. Saka inini ndakabva ndati handisisi kuita kuti tiende tigume tiri tega sabhuku, tinofanira kuguma tiina ishe. Zvikanzi handisi sabhuku, alright, tichaona. Shuwa ndakabva ndaita zuva rimwe dhirepa wabva andifonera chemanheru, obva anditaurira kuti sekuru, isusu mari tashaya, ndakwaMutare mari tashaya. Saka tati kuti tibatsirane kuti tikwanise kutozomupa mari yacho. Ndikati aiwa, hapana chakashata. Inini ndandataura kuti nyaya iripo. Saka zviripo munyaya, ndandati tikaenda kwaishe ndiwo vanhu vanotiyananisa kuti tikwanise kana tiri kuzosiyirana zvetichanyorerana ikoko, ndiwo watichatisira, ndiwo wachatipedzisira kuti toyananisa kwatakadini. Ndo pandakazoona pfungwa yangu yakaenda kotya, nekuti mwana wokutanga wakaisa simende ndisipo, mwana wechipiri iyeyu ndio wazoita kudai. Saka akazondidaidza, ndo vatatoona kuti zviro zvizvi tirikudai paina ishe. Saka inini ndakuna ishe, takamirira kuti dhirepa wandakataurira kuti ngaauye tisangane kwaishe uchasvika. Saka dhirepa wandakamirira haana kuzosvika. Ndozotozwa kuti mwana uya wakatotorwa kuonekwa kwaanga ari, kumochari kwaanga ari, akaenda kuchengetwa. Saka inini ndazosara kumba, ndakasara ndiri kuona nyaya yekuti ndandiine mbasha dzemwana wendinachengete mwana. Saka mbasha dzemwana ndanga ndiinadzo inini, ndanga ndiinadzo mbasha dzemwana, ndakashazira ndoti dziite. Saka ndakaenda kuti regai ndotaure nevakuru tibatsirane panhau iyi, kuti hino mbasha dzemwana ndakasara nadzo. Saka ndoita seiwo nadzo, nekuti mbasha dzatakatenga tisu dzinge dzemwana waKwanza. Ndiyo nyaya yendanga ndiinayo pendakauya kudare kuzomangana. Nyaya ndiye kuda kudzosa mbasha dzemwana kwabereki wake. Nyaya yangu inini, nyaya yangu ngeyekuti ndinoda kudzosa mbasha dzewana kwabereki wake
zvakaita ndangati mwana wangu wanga asipoba iye mai wemwana wangu waifanira kusainirawo. Saka pakasainirwa kuzivawo kuti yakasainirwa nani nekutora kwake aziva kuzochengeta kana mwana wacho akazochengetwawo kupi hatisi kuziya. Esi kuno kuri kuti wakawiga mwana wasina kuchengeta vasina mai wacho akaba mwana muchipatara. Ndo ripoti yakamhanga kana yakadaro manje, kana yakadora inenge yatobva kucustomary now, it becomes criminal. Because kana criminal, it means pane forgery documents. Because mtemo unotika kana mwana afa anosainira burial order ne death certificate mwana ndiani? Ndi mai wacho kana baba wacho. Andizvo? Kana kuti mai na baba pasina, mumwe ane seneme yakafanana nemufi. Andizvo? Saka in this case now, zvatisiyanei now. Because mai wacho mupenyu. Saka you telling me kuti mai mwana akawigwa mai pasina? Ndizvo. Akawiga wacho ndiani? Ndidhirepa makwanza ndiye takaona ndiye wakatora mwana. Achitora mwana dhirepa makwanza saani? Handichazivi. Alright, garai basi, sungaita. Mai wacho uri? Mai wacho uri pano. Uri. Dhirepa ndo. ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese svendo zvechokwadi. Zvenchataura zvese ndezvechokwadi. Ndikaipa charaswa nemhosva. Ndikaipa charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro wechangamira, pamusoro wevese vadare vari pano. Ini ndoitwa dhirepa makwanza. Mwana akashaika ainzi Denver Makwanza. Denver Makwanza akazvarwa mugore ra2010. Azvarwa mugore ra2010. Denver Makwanza mwana wani? Wehanzvadzi yangu. Mwana hanzvadzi? Ehe. Hanzvadzi yenyu ine mukadzi? Izvi neizvi. Ehe, ine mukadzi wa. Yakaita mwana iyeyo nemukadzi? Ehe, wakaita mwana iyeyo nemukadzi. Nemukadzi, andizvo? Ehe. Mukadzi wacho uri? Vari apa. Vari apa, andizvo? Imimi ndimagara nemwana wacho. Mwana pekutanga akaunzwa achiri mwana muduku. Muna 2013 mwana ndobvisiwa pamba pangu. Mbuya vakasvika ndiri kubasa. Ndobvasvika pabasa vakumbira munhu, ndiri kumbira wadaidzirwa achidhirepa Makwanza. Ndakabuda. Ndabuda inini ndakati mbuya ndiri kuuya kumba. Endai kupi? Kumba. Toya totaura nyaya yekupi? Kumba. Vanhu avanga ine vana 2. Saka mwana wacho anga atoshaika. Saka baba akuita kakupedzana. Mbuya vakasvika kumba. Vakasvika paini kamwe ndakanga kari grade 3 kari kadiki. Havana kundimirira kuti ndizokwegwa kubasa. Ndobva vasiya Jeni papa. Apa ndapazwa. Vasiya mwana. My question iri pekuti imimi pakafa mwana kana kuti pakarwara mwana, kutangira pakarwara mwana, makanotify here mai vemwana nababa vemwana? Mwana akatotanga kurwara ari kuna mai vake. Atanga kurwara ari kuna mai vake 2022. Vakauya kumba kumusha kutsonzo nemwana. Vasvika kumba nemwana, vakasvika paine hanzvadzi yangu iyi. Vasvika paine hanzvadzi yangu akandifonera ikati tete mai Ruvimbo vauya nemwana Denver. Zvanzi mwana asi kunzwa zvakadi zvakanaka. Ikati sekuru ndouya ere ikoko asi handina chinyi mari. Zvikanzi mama dii kuti mutumidzire mari. Matumidzira mari totora mwana toenda naye kupi? Kuponda. Ndakatumidzira. Murikuona pane nyaya yangu. Ukwese uko kwandiri nini? Kwese uko handina nyaya. Nyaya yangu pairi inini ndine ndoda kunzwa kuti pakafa mwana handiti mai vemwana paakafa mwana wake makamutaurira here? Mukataurira baba wacho? Baba wacho takavataurira. Baba anga aripo? Baba vari kuSouth Africa. Baba vari kuSouth Africa? Mai ari kupi? Mai vari muHondefari. Mai vari kuHondefari. Then who authorized burial yemwana? Kutangisisa mwana achirwara. Akaauthorize burial yemwana takaenda nekuna Sabu. Sabu kwacho ndiSabu? Ndiye Sabu Nyasanza. Sabu Nyasanza? Tabva kwaSabu Nyasanza takaenda kumapurisa. Sabu Nyasanza uri? Vari pano. Takaenda kumapurisa. Takaenda kumapurisa. Ndaindongotsanangura padiki pekuti mwana anga asiiwa kumba kwedu.
it's not about you zvese tine my extended family. Saka we are not worried about that part. My worry iri pa part yekuti baba mupenyu, mai mupenyu, wemwana wamuri kugara naye. Andizvo? It's not a problem kugara nechi kwamakaita nemwana. But problem yatanga pekuti tazobvunza kuti who authorized burial yemwana wamamuinaye, because mwana uyu ane wabereki wapenyu, handi wenyu ba. Ndo pandandikuda kusanagura kuti baba vacho patakavataurira vakati mari yekuuya handinapa. Ndaingatoti mari handina ndotumira yobatsiridzwa pakuiga mwana. Right. And toenda step by step. Baba authorized. Asi hakwanisi kuuya. Asi mai pari panoda $3. Mai zvavakaita baba vedu takatanga kutuma munhu ndati mai makadii ndiye mai takaenda kunovasuma. Makaenda? Iye akati chii? Baba vavo sekuru Makombe ndivo vakati uyai $500 kuti ndizosumuke ndiuye kumba kwenyu kuti tivige chinyi mwana. Saka izvozvo ndo zvakabva zvakupai simba rekuiga mwana. Takatsvaga mari 250. Ndati zvekuti sekuru akati uyai nemari ndo zvakaita kuti muwa maita simba here rekuiga. Isusu ishe kusabu changamire takaenda through kwa sabhuku. Mwana haasi wasabhuku, mwana haasi waishe, mwana haasi wamambo. Inini handikwanisi kuauthoriza burial. Inini handikwanisi kuauthoriza burial yemwana kuti mumendai muigechi mwana asiri wenyu. I cannot do that. Kana maona mutemo zvaunotaura, kana maona kuti munhu ari kutadza kuigwa, handiti nenyaya yekuti pane dispute between mhuri mbiri, munoenda kumapurisa. Mirai ndipedze. Mapurisa handiti anokutorai muri chii mbiri, mowerengerwa mutemo kuti mutemo unoti chii nenyaya yekusawigwa munhu afa. Handiti asi handiwo mapurisa acho anonotora chii mwana kunowiga. Kana kuti nekuti awaramba imimi chiendai mowige, mapurisa haana chii, haana simba iro. Munofana kutopiwa order burial chii order inobva yanyorwa nevanofana kuinyora wemutemo kurakidza kuti munhu uyu akupiwa inonzi paupers burial because ashaya munhu anomudii anomuiga. Plus mazuva ano kune mutemo the Dead Persons Act. A dead person ane marights ake ekuti anofana kuigwa within a prescribed time. Kana muchimuchema anofana kutakurwa nenzira yakati, anofana kuigwa nenzira yakati, haakandwi, anoiswa zvakanaka, anopfekedzwa zvakanaka, anoita sei, anodii marights emunhu adiwa wafa. Ekuti iwawo mapurisa anotokuerengerai mutemo we Dead Persons Act iyoyo nekutotaura kuti izvi makatokanganisa zvimakakanganisa, because munhu akafa anorespectwa. Ndiri kupa example yewhy. Ndine example yekwa Terera, iterera family handiti na unozani nesepapanika bridge Gopo. Terera and Gopo family pakaita dispute nenyaya yeburial yambuyani Gopo ari mukundani Terera. Mbuya Terera wakagara kumuchari kuparenyatwa for 1 full year. Mbuya Terera kuti azowigwe, nyaya yanga yazobva padare papi panapa, yazouya panapa. After 3 days mbuya kouzowigwa. Taita mutemo unofana kuita sei unoitwa, asi handini ndakaenda kuti imi mwana Terera chitomutorai kuramba muiga. Aiwa, ndakaenda to the relevant people wanoita mutemo iwowo, mhuri ndobva dzaiswa pamwe chete, ndobva dzagadziswa, kobva waenda wese kunotora mbuya kunowiga. Izvozvo ndo zvamaifana kunga makadii futi makaita kuti makaenda kuno vanhu vechii wemutemo iwawo. Handiti wosvikawo kutaurai kuti ngatidai
ngatidai, because you can't tell me kuti munoenda koiga mwana woumwe mukadzi. Ndinomupa yangu example. Mwana wenyu imimi, how do you feel? Kuti mazwa kuti mwana wenyu akawigwa onjerama 3 days ago. You don't even know nine mwana wenyu. You don't even know kuti mwana wenyu akawigwa pake. Nguware mwana murizi. Andisi, apa on top of that matombotaura futi baba watoti ndikwanisi kuenda tumira mari. Money is not everything. Muupenyu, money is not everything. Dzimweni nguwa hunhu wakakosha kudarika mari. Because zvamakaita zvine kasaini kechi kari ka criminal element kari mukati kekuti inini ndinoda kuti ndione kuti mwana uyu paakafa inokwanisa mukama mwana kuti mwana anofa zvakanaka. And the most likely thing ndekuti mwana uyu anoexhumwa. Yours postmortem ngaite sei ngaitwe futi. But is that necessary? Why did you fail to? Mai wakaita mubvuri wemwana ndiani? Ndokumbira ndisanangure ipapo. Isusu kuruzi kwedu vana baba vedu vasara. Vedu vana baba vakashaya. Vasara kumusha kwedu chavana bwedu vari kwakwese. Saka kubva pakashayika baba vangu. Akaita mai womvuri. Anga akamira achibvinina nhunzi dzababa vangu nditete vangu hamza dzababa vangu. Baba azoita vamwe vana 2 vakashayika. Umwe wacho ainina kuti nhunzi ndini wemukomana umwe munhu. Akashayika futi Ruwimbo mwana wawo wekutanga. Akanina futi nhunzi nditete. Ndo rudzi rwedu kwa zvavanoita. Kurudzi rwedu kwa mai mai wemvuri wemwana ndiani angari mwana ipapo angari mai ipapo ngatite so. I think munhu wese aona kuti pane something sinofamba zvakanaka. Azinofamba zvakanaka. And these people, they've got a right yekuti wasike kuti no zvinhu zvedu hazvinofamba zvakadii zvakanaka. Saka inini maybe what I can do is kuti ndisati ndaona kuti ndokubatsirai sei, the only thing that I can do, I need kuti ndiite sei, nditange ndabvisa the criminal element iri